Right, muri Zimbabwe nokuchingamidza nemufaro pano paBhawa Show Television. Support yenyu yakatikoshera, support yenyu inotipa simba, inoita kuti tirambe tichienda kumberi nemalatest nezvinge zvichiitika munyika yedu yeZimbabwe. So nyaya ndauya nayo inyaya inosiririsa zvikuru kwazvo. Ndisati ndapinda hangu munyaya yangu, ngatingoyeuchidzana kuti vane mabhizinesi avo vanoda kuitirwa munyati wekuadvertaisirwa, nguva ndiyoyi. Munongotibata kana kuisa comment section nenhamba dzako, tobva tangokuita apa kutongokuepa tobva takuitira munyati wacho. So rega ndipinde munyaya. Nyaya yakamira zvakadai. So nyaya ndeyevarume 2 vekugweru vakarwira mukadzi angane mishenengene, angane yatingati bhuti yameno, angane Magaro Mahombe. Ndiye mukadzi wavakarwira paBhawa kusvika mumwe wacho arova mumwe panouraya abva atotisiya. So kana uona this video, just type rest in peace in the comment section. Right, nyaya yacho yanga yakamira zvakadai. Nyaya yakamira so, varume ava vaingogara vachienda kuBhawa each and every day vachingochiva baby 1, vachingochiva hure 1 so rimwe remazuva vakazoti vadhakwa vakuda kuti vakudawo kumbotsvaga muriwo saka ndo pavanga vakuda vese kuenda pababy 1. Baby manje rakabva rashayawo option kuti roenda kunani, because vanenge vachitoziva, vanenge vachionekwa paBhawa kuti aya mafriends aya. So ndo pavakasvika pakusanzwisisana nekudawo kwekudhakwa, vabva vatotanga kurwa pachavo, shamwari neshamwari. Ende vanga vatori varume vakuru, mumwe wacho ari kunzi ane vana 2 vaatosiya izvezvizvi nekuda kwezvekuBhawa nekuda kwezvakawanda-wanda. So kana uchangotibata muzuva ranhasi paBhawa Show Television, don't forget to subscribe to our channel. It's Bawa Show Television. Musho my latest, musho zvinopisa. Thank you for watching. Much salute.